tinze makurwana first thing chandoda kutaka kubvunza iwewe ndechekuti iwewe wakambodzwa kuti chii zvauri kutaura iwewe wakanzwa kuti chii according to me wakanzwa kuti chii iwewe and one I don't want to give you any wrong baba mira yakanitaura ani vanibvunze guwa ari kutenderera mastreets nderekuti iwo wakabudiswa mudeni handii guwa handiri kutenderera mira kandipedze kautaura usanimise ka guwa ari kutenderera mastreets ndekuti rakatenderedzwa nani iwewe nemakuhwa newe makuhwa nditonawo wani chinhu chaukanditadzira umupana unoziva kuti wakanditadzira iwewe unoziva kuti wakaenda iwewe ukandotora mavhidhiyo pazvinhu zvangu zvisina inini mukati. Why do you even do that? Unkata kaji baba. Unkate kasana. Aye ndakazvitira soto re. Mirani soto. Soto. Apa ruta roti unotengera manda wenini? Aye wakatumira mare yema gaskets ya. Saka ndiani munhu akamontaura kuti ana magaskets ini. Ati wakabuda ka pa video uchinza ona gasket. Zvakaoneka kunza ona gasket ka. Baba tumirwa mare. Baba tumirwa mare manda wega. Saka ndifana kukutengera manda we. 30 manda we. Chi? 30 manda we. Vamsawa wani kusvika musa 30 uchingochinjanisa mandu wechiti. Waise? Yawapfeka nhasi uipfeke mangwana. Saka iwe unongochindifugira uchichinjanisa chona. Ndinokupa 30 magasket ako chete. Alright. Saka nanjiti guwa rikutenderera mastreets nderekuti iwe kunza wakabudiswa mudeni mashuta nditi. Zvinhu zvakakandwa always. Zvakandwa always. Ameno mazuva apfuura zvikunze zvakatorwa zvakanokandwa kubhevedhiya ufichi kubhevedhiya kwacho hanzi kumunda ameno hanzi kune ameno kakebheni kakunzi kariko ikoko. Miran, I want to tell you. Saka zvikunze hanzi kugara mumunda. I want to tell you one thing, my friend. Urikuona unoziva kuti nyaya kana ichitaurwa hakuna ukaona nyaya inotaka chinzi hanzi ka. Saka dati ndikutaurire munhu akanitaurira. Taura. Yo wakatakurwa nani kuenda ikoko? Kupi? Kuenda kwakanosiya uyu masini. Wangori pere iwe. Wakatakurwa nani? Akakuendesera zvinhu ndiani? Sadaro. Ndati akakuendesera zvinhu ndiani? Nditoziva mainde sere andakaita zvinhu zvangu. Shamarika. Enini kada kukudza kubva guwa racho. Zvangu inini ka. Ndanga ndisingatsepete kuti zvitsve nezuva zviri panze. Zvaka zingatombetsika sezvo. Plus, mera ngitaure one thing ka. Deno zvinhu zvezveka. Ndakabvisa kana sendi pamari yezvinhu zvezveka. I would rather sell all those things. Ndazviteni. Ndazvitengesa. Hakuna munhu andibvunza. Saka nokuona kuti inini handina kana sendi randakabvisa pazvinhu zvese zvezvomubhedha, wardrobe, zvese sideboard, zvese. Handina kana sendi randakabvisa inini. Saka ina power ndakandisa. Saka makurwani zvinhu zviri kupi makurwani? Zvinhu zviri kupi? Kwauri kutaura ndokwazvo. Saka usikupikisa. Handika. Kwauri kutaura ndokwa. Ndosaka ndati hausikuzvipikisa. Handisi kupikisa. Saka wanga uchijamuka ichi. Kana zviriko ndizvo zviriko. Zviriko? Kubhevedhiya mumunda wani. Ubona zvinhu zvokara mumunda. Mpana ndokundonyera musoro pasi iwe. Chama kubhevedhiya kune munda wani. Yizi my boss batika. Zvinhu zvatenga achiita. Aiwa ndechimoudzwawo kane vanhu. Ndosaka ndati ari kandimbonzwawo kwauri. Ndimbonzwa kuti iwe uri kuti chii. Hanzi munda mani. Hanzi zviri mumunda. Zvakanzi zviri mumunda. Mani mumunda. Ayo kubhevedhiya kune munda wani. Yokuti iwe unoziva kuti ndenge ndichienda kumunda kwaWedzera saka unenge uchiti zviri mumunda maWedzera. Ndo zvaunenge uchifunga. Hanzi akakandwa iko. Bobo sikilizo. Zvese bo. Life iri fire ndika. Life haisi kufaya. But amagasket ako ndikuita plan emagasket.
gauro remagasket rakauya andika because baba unotorwa gasket kasaka tautengera 30 magasket emusi wa 1 kusvika musi wa 30 mwedzi emwedzi wese magasket emwedzi wese unotengera magasket why uchindengera magasket aiwa ina nditi ndakati hanzi kundikata kundobhadhara pandinogara aiwa yo aiwa why uchimbanyira aiwa kumunda wakamborenda munda ndememara nei dauda kubhadhara rendi munda saka iwewe unofunga kuti here izvezvo zvauri kuitiswa kana kuti zvauri kuita handizive atowanika uri kutiswa kana kuti uri kuita ndiwe kuita sei mutengera magasket unotengera magasket nini handatonzi utengere 30 magasket 1 2 3 4 5 mwedzi wese unopera kusvika 30 magasket utondakedza kuti ndiri dofo kainini hauna kamagasket acho mana ndokufugurira hembe uzofugureka baba hauna magasket 30 magasket ako bo